Mamuka sei, mamuka sei mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pachakafukidza dzimba matenga kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, zita rangu ndichazviti Sara uye zvekare ndiri mudzimai ndiri kugara munomu muJoburg. Munotigonera shem nemaconfessions awa. Ndakambodanana neimwe mbinga ainge aine mari but aingorarama kasame lifestyle selife yainge ichingoraramwa naG Chinimbi. Mukoma Nashe zvakagara zviriko kungoti kudhara kwainge kusina social media. Tainge tichivati masugar daddy kwainge kusati kwava nemablesser makore awo atainge tichiriwo vasikana vechidiki. Mukandiona nhasi uno ndichitsvaira mumba nekukwesha madziro muno muJoburg ndichishandiswa nemaIndian andinoshandira munokwanisa kuramba kuti ndini ndine nyaya yandauya ndakagukuchira kudai hamungambozvibvumi kuti muna 2011 mukoma Nashe I was someone that was very beautiful, a slay queen sekutaura kwavanoita mazuva ano. Ndaidiwa nembinga, ndaidiwa nemapolitician, ndainge ndakanaka level rekwanapokelo but iko zvinozvi ii mukoma Nashe ndinoti kana ndikambofunga so ndinoeredza kana misodzi. Kana uri munhukadzi panguva yaunenge uchiri kupisa gara watsvaka hako munhu uyo waunozochembedzana naye nekuti pasina izvozvo vanokushandisa vagokusiya. Ndinobvawo kumhuri yakazvininipisa kuMasvingo. My dad was an elder namama vangu kuchechi asi sezvinongoitawo vasikana mukukura you know kuti dzimwe nguva tinozogumisidzira tava nemusikanzwa. Musikanzwa yangu yakatanga pakuti ndainge ndiine muviri muhombe ndichiri kupuraimari ndaita sekunge munhu ainge ava kutoenda kusekondari uye zvekare varume vainge vachindipfimba vainge vari varume vainge vari vakuru kwandiri ende ndaizviidza semunhu ainge akanaka kwazvo. Iko zvinozvi ndine 43 years asi ndinoti kana ndakazvitarisa mugirazi mukoma Nashe ndinoita sekunge kachembere kuita sekunge ndatova above 60 handichatombonakidzi kana kutarisa zvachose. Ndakatorerwa mweya wangu wekurarama asi vakandisiya ndiri mupenyu. Ndakayamwiwa ropa rangu nezvikwambo ndichiyamwisa rwaivhi rwainge rwuchigara pane imwe imba iri muBorrowdale kwemakore akawanda. Ndokusaka ndiri zvandiri pari nhasi. Muna 2011 mukoma Nashe ndisu tainge tichinzi vasikana vanopisa Harare neMasvingo uye zvekare nekuda kwekuti munhu wose wose ainge ava kungoshandisa maUS dollars vamwe vanhu ndopavakatanga kunyanya kubudirira ipapo especially vainge vaine maconnections uye zvekare ndakange ndava kuziva manje kuti mbinga ndidzo dzinodyisa. Taitoendawo kuma all white parties zvainge zvisati zvatombova nemukurumbira ndohwainge huri upenyu hwangu hwekuenda kumapati kuraramira mapati. Ndiri kune imwe all white party ndakasangana neumwe murume ainge ari mbinga ainge aine marori but aya ekudhara aya mazilong nose ainge ari mupostori ndikati ha kudanana nemupostori but rainge riine zimari zibaba iroro raibva kuChipinge uko but ainge akavakira muHarare. Aiva munhu ainge aine sweet voice ainge ari very charming uye zvekare aiita zvekare zvepolitics. Aichinja motikari each and every week. Ainge aine garage maMutare nekuMasvingo. Ndaipota ndichienda kwaMutare ndichitonotora mari kana kutumwa kunotora mari dzemacustomers mhuri yake isingatozvizivi ainge aine mukadzi but panguva yacho iyoyo ndaitozvidza kutoti ndiri gangster musalad ndainge ndisina kana basa nezvakawanda kuti munhu ari married here kana kuti kwete. Patakasangana akangoti kwandiri madzimai makanaka musikana akanaka sewe haafaniri kunge achikwira makombi after andibvunza kuti kana pati yapera ndainge ndichazoita sei because pati yainge ichazopera around 2 am ndikati ndainge ndichazofonera umwe driver wekombi ouya ozotitora nemafriends angu todzokera kumba akati unofanira kunge uri muRange Rover 2011 saka takabva tachizotanga kufambidzana akazonditora akaenda neni kune rimwe prazi just after Beatrice. Mukoma Nashe ndakafungidzira kuti tainge tiri kungoendawo zvedu for a weekend getaway tichingonakidzwa nerudo rwedu tichingo. Furwa zvedu nemhepo. Takati tagara kuda kwemazuva maviri tiriko kupurazi kumain house ah, ndokubva achizondiudza kuti ainge achida kuti tinge tichienda pane rimwe purazi makare muBeatrice, but takafamba netsoka tikaenda kune rimwe komboni uko kwatakanosangana nevamwe sekuru vainge vari vechirudzi vari vekuMalawi. Vane mhiko dzavakaita, asi ndakazonzi kana inini ndichida kurarama upenyu hwehumambokadzi ndinofanira kuti ndinge ndichizoloka chibereko changu. Vakati unokiya dhoo rechibereko chako nekuti inini handidi kuti unge uchizvara zvaizvezvi. Pari zvino ndoda kuti tinge tichimbonakirwa nemari. Ndakabvuma mukoma Nash, vakati vainge vachida makore mashanu ekuti tinge tichizogara tisina mwana. Sezvo ndainge ndiri musikanawo wechidiki, handina zvakawanda zvandainge ndichimbofunga, ndaingobvuma zvose. Ipapo pandakanzi 5 years ndisingakwanisi kubatira pamuviri kuti tinge tichimbonakirwa neupenyu tichienda kwose kwandainge ndichida kuti tinge tichizoenda, ndakabvuma. Mukoma Nash, ndainge ndiine nzara yesoft life. Ndakafunga ndikati, a ah, 5 years ndichigara naye murume uyu, mashanu chete ndichinakirwa nemari, ndichiri mwana mudiki ini. After 5 years ndinokwanisa kuzowanawo harahwa yangu yekuti inozondiroora tikatogara tose. Handina kana kumboramba, ndakabva ndachizopiwa kalock kesilver kainge kari kadiki. Vakanditi ndige ndichimedza kalock ikako. Ndikati ko kana kakandidzipa? Akanditi hakambofi kakakudzipa. Ndakatora kakii ikako ndikakamedza. Mukoma Nashe, usiku ihwohwo takati tadzokera kupurazi, ndakasvika ndikawana kuti painge patori neRange Rover yainge isina manumber plates. Range Rover iyoyo yainge yakatoiswa ribbon pabonnet, ndikanzi iyi motikari yatova yako. Apa mukati mayo mainge muine madesigner bag, mainge muine mawigi anodhura nembatya, mukoma Nashe, dzekuti mbatya idzodzo ndakati ndichitarisa maprice tag, kana kutenga imba muChitungwiza waikwanisa kutotenga nehembe chete dzainge dzirimo kumotikari on top. Asi usiku ihwohwo ndo hwandakapedzisira kurara murugare. Mabasa erima, mukoma Nashe, andainge ndabatiswa, ndainge ndava kuti 3 am kana kuri kunzi dzikangochaya ndainzwa kufema, ndainzwa munhu anenge achifema ari pasi pemubhedha. Mazuva ekutanga ndaingoti kana ndikanzwa munhu achifema, munhu iyeye aibva anyarara, obva ati zii kunyarara. Asi nekufamba kwenguva munhu uyu aifema ari pasi pemubhedha, zvisinei nekuti ndinenge ndiri kupurazi kuMasvingo kumba kwedu kana kuti kuapartment kwandainge ndava kurojerwa muHarare, chinhu ichi chaingonditevera. One day, mukoma Nashe, ndakati, ha, chimbori chiko chinenge chichifema chiri pasi pemubhedha? Ndopandakabva ndachizogwadama pasi kwava kudongorera pasi, ndikabva ndaona kuti pasi pemubhedha painge paine chimwe chinhu chainge chakaita chipuka chainge chakazara mazimvere, chiri chidiki diki asi chainge chakakura kudarika rwaivhi zvishoma. Chainge chakaita kunge rwaivhi chidhoma ichi. Chimiro chacho chainge chiine chimiro secherwaivhi. Chaikambaira, chakatanga kukambaira kubva pasi pemubhedha chichiuya, mukoma Nashe, kwandiri. Ndakadonha pasi because ndakanzwa kuti mabvi angu ainge asisina kana simba. Ndakadonhera pasi negotsi. Chikauya chikazogara pachipfuva changu. Chainge chiine chiso chainge chichityisa, chichifema. Ndopandakaona mabhatani enight gown randainge ndakapfeka akatanga kukoponorwa, bra rangu rikabviswa, chikatanga kundiyamwa mazamu akatotanga kutobuda mukaka even though ndainge ndisina pamuviri. Ndakabva ndachizotaura nembinga yangu, ndikamuudza kuti ndozvainge zvakaitika the previous night, because ndainge ndakatorumwa rumwa, mazamu angu awa achirwadza zvisingaiti. Akauya akangondidira bute, ndokubva atoti ndainge ndichazoita right. Mukoma Nashe, akandirangaridza zvekare akati, kuingawani takataurirana paya patainge tiri kupurazi, ukati unoda kuzviita izvi? Mukoma, ndopandakatanga kufunga, ndikati dhuu, ndikati pano ndainge ndava kutoshandiswa kuti ndinge ndichiva sechikwambo chake uye zvekare ndichiyamwiswa chikwambo chake. Akati kwandiri, chingodya mari wakanyarara, this is soft life. Makore iwavo zvekuti soft life zvainge zvisati zvavako. Aingoti chingonakidzwa nekudya mari yemurume wako. Ndakatanga kuonda zvishoma nezvishoma ende vhudzi rangu rainge rava kudonha nekuyerera kuita sekunge munhu ainge ari hiv positive. Mukoma Nashe ndaiva nehembe dzinodhura, mabhegi, ndainge ndiri mumari ndichidya mari but ndainge ndangovawo guva rinozvifambira. Ndaiti kana ndikabuda ndikaenda kana mutown vanhu vainditarisa because ndichifamba ndaiita sekunge munhu ari kuda kutofenta, kuda kutodonhera pasi. Apa ndaiti kana ndikadzoka kumba kwandainge ndava kugara, ndainge ndava kugara mune rimwe zimansion. Apa ndainge ndichitya, ndikamuudza kuti ndainge ndichida kugara at least muone room, akanditi kwete, gara imba iyoyiyi inenge iine marooms akawanda. Chidhori chiya mukomana chichaiuya kana masikati kana ndiine kwandinenge ndaenda, ndichingodzoka pamba chaitouya mukoma chomira chakamirira kuti ndinge ndichibvisa nhumbi dzangu ndoenda ndonorara pamubhedha, chobva chauya chobva chatanga kuyamwa mukaka. Mukoma Nashe ndaizviudza kuti panozosvika 2016 chibvumirano chedu chemakore mashanu chiya chainge chichifanira kuti chinge chichizopera. By then nembinga yangu tainge tisingachadanani but matambudziko angu ainge asina kupera. Ndakaenda kune mbinga iya ndikamuti ndava kuda hupenyu hwangu back, ndava kudawo kuita mwana, ndava kuda kuti ndinge ndichizovawo mukadzi weumwe munhu. Akandiseka mukoma Nashe. I still remember kuti ndakatoenda kumaoffices kwake, akaseka and aita sekunge munhu ainge akagarwa nemadhimoni, kuseka kwemunhu ainge apedza newe. Akabva ati, ah iwe sara nemari dzose dzangu dzawakadya, key iyoyo hameno kuti sekuru kana vachiri vapenyu ndivo vanogona kuti vange vachiibvisa muchibereko mako. Ndikati handei shamwari, handei tinoona kuti vachiri vapenyu here. By then ndainge ndichiri nehope. Akanditi alright, unozodzoka. Ndaitya kuti aikwanisa kuzonditiza, ndikati nhasi uri kutoenda neni kuBeatrice, otherwise ndichagara muno ende tichabuda tose, ende mukadzi wako anofanira kuti anga achizviziva kuti izvi ndo zvakaitika. Mukoma Nashe akabva ati it is fine, akati pinda mumotikari. Takapinda muFord Ranger yake yainge iri nyowani, yainge isitorina kana manumber plates. Tichifamba mukoma tainge tichingotukana because ndakamubvunza kuti saka mazuva ano ndianiko ari kuyamwiwa nerwaivhi rako raipota richindiyamwa inini. Akatanga kupopota akati e ndokusaka takarambana because haunzwisisi. Apa ndairwara by then, ndainzwa kuti mudumbu mangu ndaita sekunge ndiri kuchekwa chekwa semunhu ane maulcers. Takabva tachizoenda kupurazi kuBeatrice, akanditi hapanapa handichagaripo, ndakatengesa purazi. Ndikati handinei nazvo, handei kukomboni kwazvakatangira. Tikabva tachizoenda tikanovaona sekuru ivavo. Sekuru ava mukoma handizivi kuti vakafa zvechokwadi here kana kuti pakaitwa dhiri, because ndakavaona vainge vachembera zvavo, ndichiona kuti ya munhu uyu akura, but zvekuti kufa ha mukoma handizivi kuti chii chakaitika, because vakati munozodzoka mangwana. Mangwana acho akaswera asingabatiki, then ndokubva achizondifonera after a week, akabva ati handei tinoparadza mhiko dziya dziya. Takasangana mutown, then ndokubva tachizoenda kupurazi, tikaenda kukomboni kwavainge vachigara, tikatosvika zvichinzi vainge vatori kumochwari, mutumbi wavo waifanira kuti unge uchiendeswa kuMalawi. Ndakati handei munondiratidza mutumbi wavo. Vakatanga kupopota vakati iwe ndivani, hatikuzivi, hausi hama yedu. Ndokubva tabva paya mukoma, ndakangotanga kungochema. I still remember kuti ndakangomuudza kuti ange achingondiburutsa muroad, ndikahaika, ndikabva ndachizodzoka kunoku kuMasvingo. Mwedzi iwoyo mukoma Nashe ndopandakatanga kubuda mamwe mazifluids, so ndikaenda ndikanobetserwa, ndikavakirwa munamato, ndipo pandakabva ndachizopora. Ndapora ndikabva ndachizouya kunoku kuSouth Africa uko kwandinoshanda. Ndinoshanda as a maid muno muSouth Africa. Upenyu huchiri hwakangondiomera kusvika pari nhasi. Soft life mukoma unokwanisa kumhanyisana nayo but inokupedza. Ndainge ndiri musikana ainge aine chimiro chake chakanaka, ende kwainge kutori nevakomana vakawanda vaitondida. Vamwe vakomana vaitouya kuzotaura nevabereki vangu direct, munhu akatobata mari achiti mwana wenyu ndikuda kuti ndinge ndichimuroora, but ndaiseka ndichiti kuroorwa nemupurisa, kuroorwa nemusoja, ndigofa zvangu nenhamo. But iko zvinozvi ndiri kushanda as a maid. Ndiri maid mukoma Nashe, hupenyu hwakandiomera but ndakatomborarama a soft life mukoma. Ndiyo confession yangu yandiinayo, 43 years, no mwana, no murume, handina imba. Ndakangotengesa soul yangu, ndikatengesera Satani kwekanguva kapfupi pfupi. 5 years dzacho idzodzo, mukoma Nashe, by the time padzakazopera ndainge ndava kutotambura. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndakambodanana nembinga yainge iine mari, ndikatengesa soul yangu. Yo, zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, "Makadi zvenyu mukoma? Please post my story, makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndauya pano ndiine confession yangu. Ndinogara ndichingonzwa song iya inoimbwa panhamo yekuti 'Ndimi makauraya, hazvina mhosva paukama' munzeve dzangu 24/7. Rwiyo irworwo, mukoma, harumbomiri, runongogara ruchingoimbwa munzeve dzangu nevanhu vanenge vakawanda nenzira inotyisa, zvekuti rwatova ruzha runozadza musoro wangu masikati neusiku, kuita kunge munhu ava kupenga. Pose pandinovhara maziso, pose pandinoedza kumedza chekudya, kunyange pandinotarisa murume wangu, rumbo irworwo runenge ruchingonzwikwa. Ndinogumisidzira ndava kuita zvekuzvirova-rova musoro wangu kuti ndisaramba ndichingonzwa song iyi ichingoimbwa mumusoro mangu. Zita rangu musazoriposta, mukoma Nashe. Nyaya yangu ndinoda kuti munge muchizoiposta, uye zvekare vakadzi vose vange vachizoinzwa nyaya iyi, inge ichizova seyambiro. Kana kuri kunzi unenge uchifambidzana nemurume wemunhu, usazoda kuurayira munhu murume wake. Inini ndainge ndiri small house kwemakore akati wandei. Mukoma Nashe, ndakange ndarwadziwa neupenyu hwainge huchiraramwa neshamwari yangu. Yainge iri shamwari yangu yepamwoyo. Ainge achigara achitaura zvose izvo zvaaiitirwa nemurume wake. Ndichamuti Chipo. Ainge ari munhu ainge ari bho. Ndaiti kana ndikaomerwa neupenyu, ndaimhanya ndoenda kwaari Chipo uyu, ende iye aiuyawo kwandiri. Saka akazotanga kusangana nemaproblems mumarriage make, ndokukwanisa kupinda kwandakaita mumba make. Akandiudza kuti murume wake ainge ava neimwe girlfriend. Nekuda kwekuti ainge atondiudza kuti murume wake ainge ava negirlfriend, kunze kwekuti ndinge ndichimupa good advice, ndaitorwadziwa kuti kwesei murume wake akazonotsvaka umwe mukadzi kure, kunze kwekuti ange achida inini. Ndaida imba yake uko kwavainge vachigara kuGunhill. Ndaida chinzvimbo chake, uye ndaida kuti vana vake vange vachizondidana inini kuti ndini amai vavo. Asi Chipo uyu, mukoma Nashe, aita sekunge munhu anonyumwa. Ndaiti nguva yandinenge ndichida kunoona murume wake kubasa kwake, aingondifonera obva andibvunza kuti ndiripi. Ndaibva ndatya, ndonzwa kutya, ndodzokera hangu kumba kwangu. Saka nemurume wake takazotanga kutaura nerimwe zuva Chipo andifonera, akandiudza kuti murume wake ainge amurova. Ndakaenda kumba kwaChipo ndikatanga kunetsana nemurume wake. Saka pakuzodzokera kumba apedza kutaura navo, ndakabva ndachizokumbira murume waChipo kuti ange achindiperekedza. Mukoma Nashe, pakuzoperekedzana ndakamusvitsa shoko. Akashamisika. Ndikati, "Iwe ungaswera uchitsvaka mamwe mahure inini ndiripo? Chingodanana neni, because handimbofi ndakakuisira mushonga, ende handizombokonzeresi kuti imba yako inge ichizoparara." Akati, "But what you are saying is real. Shamwari yako haungambofi wakaiitira utsinye. Ndinokwanisa kuzodyiswa kunze uko, ndikarasikirwa neupfumi hwangu." Mukoma Nashe, mushure mekunge tabva mukudanana, ndakabva ndachizoenda kune umwe muprofita wandaiwirirana naye. Akati, "Kuti ndinge ndichikubatsira, unotorara neni." Ndakabvuma kurara naye. Ndakabva ndachizoenda naye kuMozambique, uko kwandakabva nemamwe mashizha awo andakauya ndikasiya mumba maChipo kuti vagare vachingonetsana nemurume wake, kuti Chipo ange achiita sekunge munhu asinganzwisisi. Inini ndainge ndava kuita sekunge munhu ari very humble, so that murume ange achizviona sekunge ndini ndinoita kudarika mukadzi wake. Saka ndakabva ndachizonzi ndaifanira kupota ndichidira jecha pamba. paChipo kuitira kuti marriage yake inge ichizoparara. Handina kushandisa zvinhu zvakawanda pamhiko idzi, ndaingoshandisa mashizha nejecha zvekare nekurara nemuprofita iyeye. Saka Chipo akazosvika pakubaiwa nebanga. Akabaiwa nebanga mushure mekunge aenda kumusha kunoona vabereki vake ndokubva achizobaiwa nebanga akabva achizofira paspot. Kufa kwakaita Chipo ndakafara zvisingaiti. Shoko parakasvika rekuti Chipo ainge afa ndakanyepedzera kuchema ndikabva ndaenda kuGunhill ndikanotaura nemurume wake. Ndichitaura naye ndine madhuku matatu andakaba ainge ari aChipo awo andakazoenda ndikanosiya kuMozambique. Ndozvimwe zvinhu zvandakazoshandisa kuti ndinge ndichizokasika ndaroorwa. Ndakazviita sekunge I was an angel that had been sent to wipe off the tears from Chipo's husband but ndaitofara. Mukomana Nashe ndainge ndatova amai vemumba imomo. Hama dzaChipo dzakashamisika nerimwe zuva padzakasvika pamba dzikandiona ndainge ndiripo pamba. Vakandibvunza ndikavaudza chokwadi chainge chiripo. Ndainge ndava kushandisa mishonga ende ndaitova nezvivindi. Dzakadzingwa pamba mukomana achikuita kunge imbwa. Saka ndakazotanga kumuona Chipo uyu. Nerimwe zuva ndakapinda mubedroom semunhuwo ainge achiri kufarirawo imba yake imba nyowani mukoma. Ndainge ndiri busy ndichidhizaina dhizaina ndichibvisa zvimwe zvinhu zvandainge ndisingafariri madesign. Ndopandakatanga kunzwa rwiyo rwuya rwakatanga kurira ndimi makauraya. Yainge ichingoimba song iyoyo ichiridzwa ndainge ndichiinzwa munzeve dzangu ndikati ah maybe pane munhu ari kudarika kuroad ari kuridza song iyoyo. Pandakabuda panze mukoma ndakatenderera yadhi yose ndichiteerera nekumanext door kuti ndinge ndichinzwa kuti painge pasina munhu ainge achiridza here song iyoyo but hapana ainge achiiridza song yacho iyoyo zvainge zviri mupfungwa dzangu. Mukoma Nashe mwana wangu akatanga kurwara akarwara zvainge zviri very serious aitotaura saChipo mwana wangu musikana aitoti hesikani iwe Anna ko nhai Anna ko wakandiurayirei saka vana vangu nhai Anna uri kuti vana vangu unoda kuti vange vachizoita sei tarirawo nekuti wakabvuta upenyu hwangu ko wako mwana ingawani ndinokadzipa aka ndinokadzvinya kakafa ndaikumbira ndopfugama ndotanga kumukumbira ruregerero ndichiti ndichazomuripa asi ndakabva ndachizoenda kun'anga ndaenda kun'anga mukoma tine mhiko dzatakazoita but anongogara achingouya kwandiri dzimwe nguva ndinokwanisa kuvhunduka pandinenge ndichinzwa song iyoyo kana murume wangu akangonditi nhai baby ndinobva ndavhunduka because ndinenge ndakateerera munhu anenge achiimba achiti ndimi makauraya ndinogara upenyu hwakanaka ndiri mukadzi wembinga but pamba pandigere ratova jeri murume wangu anondida nekuda kwekuti ndine mishonga yakaipa iyo yandakamushandisira haatozvizivi murume wangu kuti ndine mishonga yakashatisisa yandakamushandisira ndiyo secret yangu yandiinayo ndauya pano kuti ndinge ndichingoudza vana veZimbabwe kuti munhu haurawi munhu kana ukamuuraya anodzoka achikupfukira kune vakadzi vari kunze uko those that are small houses vari kuedza kuita mamain house neropa nemishonga muchishandisa n'anga munofanira kuti munge muchiziva kuti kana ukagara waisa munhu muvhu munhu iyeye kana akamuka kana kumutswa nehama dzake pamba pacho unokwanisa kana kutadza kupagara seini zvangu mukoma ndigere zvakanaka but mumba hamurariki kana murume asimo ndinorara ndakagara kudai ndichiona angava ari mamovie ndine Netflix vana Disney Plus everything that you can think of ndinokwanisa kugarira pasi pane imwe show iyo inonzi Lucifer kuitangidza patsva zuva richingoti rangonyura ndinotanga kumuona Chipo achiuya kwandiri ende ndinenge ndichitoziva kutoti musi iwoyo kana ndikada kuenda kunorara anouya kuzonetsana neni saka ndinotongozvigarira zvangu mulounge apa ndinenge ndakati kwati kwati nemadziro ndine rimwe couch iro randinotora ndinobva ndachizoriti kwati kwati nemadziro because kana ndikagara pane mamwe macouches zvekuti kumashure uku kunenge kuine space anongokaruka atongokudzipa Chipo and kana akakudzipa mukoma unenge usingafi but unenge uchinzwa kuti panapa zviri kuitika ndatova pedyo nekufa akangokudzipa chete saka ndakaona kuti kana ndikati kwati kwati nemadziro paanenge achiuya ndinotomuona kutoti uyo Chipoyo ari kuuya saka ndinotongogara ndakagadzirira. kuitira kuti asazondidzipa. Ndinenge ndichiona maseries ose kutangidza series ndoiona usiku hwose. Ndinoswera ndakagarapo nekuti kana zvakandibata nesimba kana vana havataure neni vanenge vachitoziva kutoti mama havasi kunzwa zvakanaka. Ndinenge ndingori mugumbeze ndichiita sekunge ndiri kurwara but ndinenge ndichimuona Chipo. Zvose izvi zviri kuitika murume wangu handidi kuti ange achizviziva. Ndiri kureurura mukoma nekuti mutoro wacho handichagoni kutakura nehuremu hwawo. Mabasa ose andakaita ndakakonzeresa mukoma kuti iye Chipo ange achizourawa. Akafa achiita zvekupondewa ende song iyi inoridzwa munzeve dzangu handizivi kuti ndingaita zvekuita sei kuti inge ichizombonyaradzwa at least even for one day. Hairiri zviya zvekuti ruzha rwacho rwunenge rwakanyanyisa. Ndinenge ndichingonzwa kuti pane munhu ari kuimba kasong kekuti ndimi makauraya, ndimi makauraya, hazvina mhosva. When you post please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Heyi vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma, zvakangooma hazvo vedu wee. Hanzi song yacho inenge ichingoti ndimi makauraya, hanzi inenge ichingoti ndimi makauraya, hazvina mhosva. Zvakaoma, zvakaoma hazvo vedu wee. Hanzi murume wangu haazvizivi kuti I am going through a lot. Mainzwa here advice? Hanzi kana uri small house usada kupinda panyanga uchishandisa ropa uchishandisa mhiko nekuti unokwanisa kuzotadza kumugara mumba imomo wava kuona zvinhu zvinotyisa. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu wee. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma Nashe makadii zvenyu, please post said. Ndine nyaya yandauya nayo zvandakaita best friend yangu last year muna December. Ndinoshandawo muLimpopo, ndinoshanda nekugara nemurume wangu pane rimwe purazi. Tinoshanda takawanda semaZimbabwean. Ndinogara ndichitevedzera masecrets nemaconfessions kana ndiri kubasa. Papurazi pandinoshanda panoitwa zvemalemon nemaorange. Saka muna December gore rapfuura iri pane zvandakaita best friend yangu zvekuti kana akazviziva ihushamwari hunobva hwapera. Tose tinoshanda pano papurazi pane umwe mukadzi uyo wandinowirirana naye kutodarika vamwe vakadzi vatinoshanda navo papurazi. But munongoziva kuti upenyu hwemukomboni hwakamira sei. Ndakazoudzwa kuti ainge achendinyeya because tainge taita gore rose tichitamba round. Zvinhu zvangu zvainge zvakandiomera. Ndaiti kana ndikapiwa mari ndaitadza kana kuita anything nemari iyoyo nekuda kwekuti mwana wangu ainge akaita musikanzwa kumba, saka yainge iri secret yangu. Ndainge ndichibhadhara mombe dzevanhu 5. Mwana wangu mukoma Nashe akaita musikanzwa zvekuti 2025 zvinhu zvainge zvisina kumbomira zvakanaka. Gore rose rakasvika pakupera tichingobhadhara vanhu. Saka mwana wangu iye ainge achiita zvemapiece jobs. Kuti akanyeperwa here handizivi, but iye akati ndozvakaitika, ainge achida kuexperimenta. Mwana wangu aiita mapiece job ekufudzira vanhu mombe achiti mama ndinoda kaextra money. Saka aiva nevanhu muvillage avo vaainge achifudzira mombe dzavo. Aibatanidza mombe oenda nadzo kumafuro kudzoka nadzo zvekare. Saka anoti akazoita experiment kwava kubva achizoisa mushonga wemakonzo mudhiramu remvura, mombe dzikanwa. Pane mombe 5 dzakanwa, mombe idzodzo dzakanwa dzakazofa dzose. Kwava kubva achizotaura chokwadi kuti ndo zvakaitika. Nyaya yakaendeswa kwasabhuku. Ndikaudza sabhuku kuti there was no need yekuti vange vachizokwidza dare vachitiendesa kwamambo, but vakati vainge vachida kuti nyaya iyi inge ichisvika kwamambo kuitira kuti zvinge zvichizozivikanwa. Saka mwana wangu haana kumbogara akaramba. Saka takazotanga kubhadhara mukoma Nashe. Zvinhu zvainge zvakatondiomera. Saka ainge ondinyeya mukadzi uyu kuti ha tikavakandira round havana kana zvavanomboita nemari dzacho dzeround. Saka ndakabatikana, asi chekuita painge pasina, ndikangonyarara. Ndakatomboda kumuendera kune vanhu vanoita zvenguo tsvuku, but ndikazosiyana nazvo. Ndakazoti Tava muna December ndakabva ndachizotanga kushanda samaid mumba memurungu because muSouth African uyo ainge achishanda samaid ainge ava kurwara akambonzi ange achienda kunozorora. Saka nemurungu takazongotanga kutaura then ainge aine zvaainge achindibvunza kuti hapana here vanhu vanoba pabasa. Saka mukadzi uyu nemurume wake vainge vagara vari vanhu vanoita zvekuba zvirimwa zvekare nezvimwewo zvakangosiyana siyana zvemupurazi vachizvitengesera vanhu. Ndakabva ndachizomuudza kuti ndo zvavainge vachiita akati okay handisi kuzomupa bonus iro rino gore. Mushure mekunge andibvunza kuti ndomudzinga basa here ndikati no musamudzinga basa asi chingomunyimai mari yebonus. Akati ndinoda kumubata red handed ndikati iko zvinozvi mukaenda mumba make mukaenda kunosecha muchatoona kutoti munenge muine mamwe masaga awo anobiwa kubva kushed. Saka akazoenda akanosecha dzimba dzose mukomboni ndokubva achizobata kuti mumba memukadzi uyu mainge muine masaga nezvimwewo zvimabhaketi. Akati uri kundibira handisi kuzokupa bonus. Isusu takapiwa bonus mukoma last year takapiwa bonus rakashamisa vanhu vose. Murungu akati ndikuda kupa vamwe vanhu vose mabonuses avo ndichivapa neextra money nekuti hadzisi mbavha, asi iwewe nemurume wako handisi kuzokupai mabhonasi nekuti muri mbavha, matoita lucky handina kuda kukudzingai. Saka ndozvandakaita izvi mukoma. Ndinongogara ndichingotya kuti ko kana murungu one day akazongotaura kuti akaudzwa nani zvose izvozvo zvekuti vanhu vanoba masaga nei nei mupurazi, ko kana akazotaura zita rangu handingazourawi here nevanhu vemupurazi? When you post my story please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu weyo, yapakaipa. Hanzi ndinotya kana kuri kunzi murungu akazotaura chokwadi kuti ndakaudzwa nanhingi, handingaurawi here nevanhu? Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.